Aiwa, muri yeZimbabwe, date ramanga makamirira re-election, rema-fresh elections achozouya achiitwa neSadc. Newspaper reAfrica Beauty Oral Wind razoibuditsa pachena manje. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Saka kana uchangotanga kuona mavideos edu ndopa patinoti aiwa chibva wasubscribe wolike pachene kutina on the bell icon. Tirambochiona ma-updates atinokupa pano paZim News Live YTS. Muzora nhasi tinoona kuti newspaper reAfrica Beauty Oral Wind rabva rauya richitipa date rema-fresh elections achaitwa munyika yeZimbabwe, ichitaura kuti aiwa ZANU-PF panguva inoi yapanguva yakaoma. ZANU-PF haichazi kufema zvakanaka. ZANU-PF yangobata musoro. Notiri kuona yakanda post yakanzi "This is why Zimbabwe will hold fresh elections on June 30, 2024. The past elections were seriously flawed. SADC said so, as well as the EU. ZANU-PF and MNANGAGWA won't like fresh elections. They can't win free and fair elections," an African think tank says. Saka ari kuchitaura date kuti aiwa fresh elections ari kuitwa musi wa 30 June 2024 ndo date rakataurwa neSadc, uye vachinyatso kuemphasize kuti ZANU-PF naMNANGAGWA havambofari nema-fresh and fair elections, nokuti vanozoti havambomahwini. Saka tinoona kuti newspaper yarabva ranyatso kuelaborata zvese pachena. Saka ndonguva yatokuziva kuti chitipai mafungiro enyu kuti date zvaravapo mimi munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Furikidza kupinda comment section medu muchitipa maonero enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi, muchisubscribe, kulike pachene nekutina on the bell icon. Timurambe muchiona ma-updates anokupai pano paZim News Live YTS. Ndiri kuita zvese zvimahara. Tosangana vhidhiyo redu rinotevera.